yangu yangu. Vanhu vachitaura zvavanotaura munonyepa imi. Tikandifurencheredza mwana wangu ja zvamanje manje Mtukudzi family ndo iri kungotaurwa mumastreets, ndo iri kutaurwa paZimbabwe. Since last week paiitwa festival yaOliver Mtukudzi takaonawo nyaya dzakasiyana-siyana dzekuti Selma anga asina kuiswa iye paprogramu yekupakare paya yababa vake, then Selma akazoiswa but anozokwanisa kunge achipefoma akazochemawo pastage. Nyaya idzi dzikaita kuti pabude zvakawanda. After that Mama Days vakaendawo kuHerald vakanotaura ivo vakati kusaisa Selma kwandakaita paprogramu yanga iri nyaya yekuavoida madrama ake aanoita. Then after izvozvo tikaonawo Selma naSandra Mtukudzi vakuenda kwaDJ Ola vakunotaura mabatirwo avakaitwa vachikura naDaisy kusvika pari zvino. Vanhu vakatanga kutaura ivo vachitiwo Daisy ane utsinye, ane mwoyo wakaipa, aibata vana zvakashata. Thenwo vamwe vachiti iye Oliver Mtukudzi pachezvake ndiye akakanganisa, aifanira kunge asiya abatanidza vana, asiya zvinhu zvava mugwara, anga asina simba over vana vake. Welcome back guys to our channel. Please kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinoya nawo pano nguva nenguva. Uye musakanganwa kufollow our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So guys, nyaya ndauya nayo nhasi inyaya 2 but iri panyaya 1. Nyaya yandauya nayo inyaya yaMama Daisy Mtukudzi avo vakapiwa mota yeToyota Fortuner 2024 model naSewikneu Chivayo. So Sewikneu Chivayo akapa Mama Daisy Mtukudzi mota iyi muzita raDr. Oliver Mtukudzi achiti aiwa basa rakabatwa namukuru ranga riri basa rakanaka, ranga riri basa hombe. Akamentionwa iye masongs anomugara pamoyo chaipo chaipo akaimbwa naDr. Oliver Mtukudzi, akati masong aya anoita kuti ndifilewo zviri great. So akapa iye Mama Daisy mota nekuda kwekuti Dr. Oliver Mtukudzi vaibata basa guru zvisinei kuti havasisipo, asi akati mota iyi ndinopa kuna Mama Daisy. Then I think vanhu vachanyarara nekuti last week yese yaingova Daisy Mtukudzi this, Daisy Mtukudzi zvakadai, Selma Mtukudzi zvakadai, yaingova nyaya yeMtukudzi family. So mangonzwawo Mama Daisy vachitaura kuti vanhu zvamunotaura munonyepa imi. Varuradza kufarira mota yavo, then vabvawo mukupiwa mota iyoyo vakapfuurawo vachiratidza Ja Praiser, vakatiwo ndikunoratidza mwana wangu Ja. Vakapfuurawo vachiratidza mukoma Ja kuti ona zvandaitirwa nemabasa aDr. Oliver Mtukudzi anga akanaka in terms of music. Hatizotaura kuti anga akanaka papi, but in terms of music ndo yavapirwa mota iyo. So tazoonawo King of Music in Africa Holly10 vatanga zvavo kusasa, vataurawo zvavataura panyaya yekupiwa mota kwaDaisy naSewikneu Chivayo. But this post was referring to Sewikneu Chivayo, ndo kwainga yachinanga. Holly10 akanyora iye akati apa hapana zvawaita wangu, get out of people's life. Nezuro waitsvaga mukanya, nhasi wakupindira nyaya dzekwaMtukudzi. These are actually families that you think you can just change direction yavo using money. Cooler down Wikneu. Wakundisvota honestly. Ndaono mcomment section manga muchepisa. Vanhu vamwe vanga vakutanga kutaura kuti aiwa now takufollowa Holly10 apa ataurawo zvine musoro. Ini ndanga ndisatomfollowe, now ndakumfollowa because azokwanisa kunge achidhisa Sewikneu Chivayo. Vamwe vakatanga kuti iwo hauna kupiwa mota naWikneu here iwe and stuff, pataurwa zvakasiyana-siyana. So muri Zimbabwe ndo nyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitaurawo zvamunofunga, muchitaurawo maonero enyu about kupiwa mota kwaMama Daisy naSewikneu. Then nerespondi yazopiwawo naHolly10 achirefera kuna Sewikneu Chivayo.